told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I'm not vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nechimwe chirongwa chatinoti diaspora zviri mudzimba. Kana muine maproblems awo amunenge muchisangana nawo, mungava muri mumamarriages enyu, whatever that you want to talk about, even if you want to form a community in the diaspora wherever you are, you can come and share with us your ideas, then we'll post them here on our channel. So please do come with your stories, ngava ari ma problems, my marriage problems, my financial problems, or whatever, so that you can get help in the comment section. Regadzaiti vatapinda ma messages edu atauya takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Mukoma nashi nyaya yangu yakamira sekudai so. Ininiwo zita rangu chingonditi Itendai. I never thought that I'll end up being here. I feel like I am trapped kunoku kwandiri kunyika yevatorwa kuri kumhiri kwemakungwa. And I am ashamed of myself. I don't even feel as if I am a man anymore. Nekuda kweizvo zviri kuitika mumarriage yangu. So inini I am a Shona speaking man, and my wife uyo wandichati Noku, not her real name, she's a Ndebele speaking woman. I'm not trying to be someone anaita like anoda kudivide vanhu through tribalism, but pane zviri kuitika mumarriage zvekuti hama dzangu dzakagara dzatongoti iwewe uchazviona. Saka nemukadzi wangu uyu takasangana apo patainge tichiri kuSouth Africa, then hama dzangu dzakambotora nguva kuti dzinge dzichigamuchira mudzimai wangu nekuda kwekuti vainge vachiti zviri nani kuti iwewe hako unge uchingoroora hako mushona akaita sewe, kuitira kana mukanetsana munongonetsana muchinzwisisana. Saka uyu mukadzi uyu ndiye akazoita kuti tinge tichizokwanisa kuuya kunoku kwandiri through her nursing job, and I was hoping for a better future, a better life. But now when I look at myself, mukoma nashi, ndikunyatsokuona kuti upenyu hwandiri kurarama mahwane chaiwo. It is like I don't even exist in her world anymore. Patainge tichiri kuSouth Africa, munhu wekuti aindirespecta, ndokusaka ndainge ndakamuda. Aitondiudza kuti you are the man of the house, you are everything to me, my provider, and I used to work very hard for her. Life, I cannot say kuti was easy. Life was not easy, but I was hustling. Ndaipusha kane mukoma nashi. Zvino iye ndiye akazotanga kuuya kunoku kwatiri. When she moved abroad, takaramba tichingodanana rudo rwepafoni, but ndakazoti ndasvika paground, ndopa ndakabva ndazoona kuti I am nothing anymore in her world. Ainge ava that sort of like I am an independent woman now. What can you do to me? Mukoma nashi semunhu ainge ajaira kupiwa respect nemudzimai wake. When I tried to command respect, mukoma nashi ndakatukirirwa ndikabva ndanze iwe, if you want you can go back to South Africa, inini handitomborina kana basa newe. At first ndakazama mukoma nashi, I tried to keep myself busy sezvo I could not get the work that I wanted. Pamudzimai wangu iye Noku, she works long hours at a certain hospital, whilst I was stuck at home feeling useless and unwanted. Saka to keep myself busy ndaibika, ndototengawo mamwe ma cooking books, trying to impress my wife, cleaning, applying for jobs. But aizoti kana abva kubasa kana akangoboekana so she would become so moody zvekuti ndaiti kana ndikada kumubata ndaitukirirwa mukoma. Ndobva ndanzi ndozvaunongofunga chete, kuda kungorara neni non-stop, haundinzwire tsitsi. I am a breadwinner, ndakakubetsera kuti unge uchiuya kunoko. I am exhausted, and on top of that uri kuda kundiwedzera kuneta. Mukoma nashi,
ndakati zvimwe kuda zvichaita nekufamba kwenguva ndichawanawo basa. I don't know mukomanashi kuti ijambwa here munyama here, but I've never managed to get like a proper job. One day, that was when I became friends with this other man who was a man from Ghana. Saka ndakaramba ndichingowirirana naye, ndakabva ndazomudza maproblems angu ose. So we were drinking our alcohol. It was in the afternoon. And he said, take this, it will help you to relax. Mukomanashi ndipo apo pandakatanga kuita zvemadrugs. Until right now, these drugs, they have taken over. I can't even go for a day without them. Right now, Noku knows good there is something that is wrong with me, but ndingoramba ndichingomunyepera. I tell her kuti I am fine. Mukoma ndinokwanisa kutombodaidzwa kune tumwe tumabhindauko nemamwe mafesi angu awo andinowirirana nawo, but to go there mukoma ndinenge ndava kutonzwa nungo, because madrugs acho anoita kuti ndinge ndichinzwa nungo. Chandinongogona kuklina kubika nekuwachira mudzimai wangu nekuzviwachira, and to leave the house squeaky clean. But manje zvekuti ndinge ndichishanda handichakwanisi. Ende muone zvenyu, ndaimbova munhu wekuti ndichatotanga kutopinda muSouth Africa ndaitoitawo zvekutokanya zvitina ndichitoshanda siku nesikati ndichiitirawo kuti mhuri yangu inge ichidya ichiguta. But kunoko I can see kuti I am a nobody. Mukoma kana mukapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo, because I love listening to your programs a lot. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ndosaka ndanga ndichiti paya kana kuine vanenge vachida kuzocreata masupport groups evanhu vanenge vari kuchando ikoko wherever in the diaspora, so that you can help each other. Kungava kuri kutsvaka mabasa, to support each other. Like mukoma vedu ava vari kuti ndakazopedzisira ndava kuwirirana nomwe murume wekughana uyo akazoita kuti ndinge ndichizotanga kutora madrugs. If there was a support system, maybe vangadai vakatoriwa nabasa racho, vangadai vakabetserwawo nevamwe varume vekuti they know what to do once you are in an environment yakatosiyana nethat type of an environment where we grew up in, pekuti unoziva kuti maduties emukadzi ndeawa, maresponsibilities ako ndeawa. So when things change, then the whole life becomes complicated. Asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi zita rangu ndinoitwa Ruvimbo. Yeah, that's my real name. But mukomanashi ndoda kukuudzaiwo secret yangu iyo yandiinayo. Okay, so ndine murume wangu uyo wandakauya naye kuno kuUK. Akaita nharo mukomanashi patakauya kunoku. Ndakamuudza kuti there was a way that we needed to do so that we can get citizenship kunoku. But iye manje nekuda kwekuti munhu waya wekuti ane nharo, taiti kana tikanzi tinofanira kuti tinge tichiapply like this and that. Iye aibva aita nharo ovati no, I want to do things like this. Saka takazogumisidzira umwe noumwe ava kuita zvake in terms of applying for our papers. After years mukomanashi, inini I finally secured my residency. It was a victory, to tell you the truth. We celebrated because this was for me and him. And with time, pandakaona kuti murume wangu is struggling to get his papers, applications gets denied, and now he's stuck. Murume wangu mukoma is undocumented. Ndikagara nemunhu asina kana bepa kunoko mukomanashi, it is very difficult. He's still waiting. Saka ndaneta handidi kukunyeperai. At first I tried to support him. I reminded him kuti, you know, I am trying to support you, but I cannot do this forever. Ndiri mukadzi, you cannot expect me to lift you up in this way. Saka iye manje chakazondibowa
paari ndechekuti munhu wewe wekuti unyatsokuona kuti haasisina kana direction kana vision at all. Ane dzimwe nzvimbo dzekuti ndinotomuudza kuti this place is where you are going to, you can jeopardize your stay kunoko ku-UK semunhu wekuti hauna documentation. Okay, even legally you cannot get deported like now, but you are jeopardizing your stay kana ukazoita zvaunenge waita ikoko. But iye munhu wewe kuti ari very stubborn. Kunyange patakauya kunoko, I told him kuti there was a way, the same way that both of my sisters and their husbands used. Right now they are all citizens, and Mkomanash, I am missing out a lot because there are other things that I need to do. And unoti kana ukaronga kunyange rwendo, unotoronga rwendo rwacho uchiziva kuti murume wangu haana kana bepa raainaro. So right now, even though I hate myself for feeling this way, but I have been thinking about leaving my husband. I have not yet thought of a way where I can just dump him, but there is no future. Kunoko Mkomanashi, for you to have any kind of hope, you need to get your papers sorted out. Kwatosiyana neku-South Africa kuya kwekuti taingorarama zvechiwaiwai, saka ndochilife chanoita sekunge akajairira ichocho. So I cannot do that. There are other people that are progressing, and I feel as if he is a dead weight in my life. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu akomana zvakangoma hazvo vedu we hanzi he's like a dead weight in my life. Asi mana musadaro akomana, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Uye zvekare kana kuri kunzi unenge uinewo ruzivo rwekuti munhu wanenge ari muSouth Africa achidawo kuuyawo kumhiri kwemakungwa, you can come to my inbox, then you can just leave a voice note pachirongwa ichocho ichi, then you can also help other people kuti kana uchida kuuya kunoku kwandiri, kungava kuri kuDubai, kungava kuri kuSouth Africa, kungava kuri kuAmerica, kuCanada, kana mukadai you can come kunoku kwatiri kunana Poland uko kuri kuendwa nemadrivers, kana kuinewo mashofe ariko kuPoland muchiteererawo channel yedu, please do come and just do a voice note kuti Mkomanashi, the step that you follow is ABCDE, so that vamwe vange vachikwanisa kuzoteverawo. Nyedu inotevera yakamera sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 32 years kuberekwa. Ndine mwana wangu 1. So mukoma, ndikuraramawo ndiri kunoko kwandiri kudiaspora. Saka ndine mumwe murume uyo wandakazosangana naye paFacebook, ndakabva ndatongomuda ndiri kukunyeperai. Even though when I told my mom kuti ndo zvandainge ndafunga, mama vakabva vanditi, are you even sure about this? Kukana munhu uyu akazouya kunoku mushure mekunge wamuitira mavisa nei obva azokuchinjira, obva atanga kuzodanana nevamwe varume. And I said, if he does that, then it is okay, because ndainge ndatogara ndatomuda. Okay, saka ndakatambudzika kuti ndinge ndichikwanisa kuzoraisa enough money yekuti ange achizokwanisa kuya kunoku. Saka hatomborina kana makore 2 kubva zvaakauya kuno. Now nyaya iripo ndeyekuti I feel as if I have made a mistake. Saka hama dzake ndo dzakangotanga kungotaura like tumwe tumashoko so twekuti twakatongondibowa, like how the hell can you even ask someone kana achiri kuzvara? So Mkomanashi, I feel as if I have made a mistake. When I look at him Mukoma, I feel as if my love, the love that I once had for him, it is fading away, because ari kundipa pressure. Of course I was planning for us to have a child, but ndakandisiri kuda kuti ndinge ndichiita mwana naye zviya zvekuti I want to prove to his relatives sezvaakazotaura. I felt my heart shattering into like a million pieces. How dare he say kuti chindizvarira so as to prove them wrong? To prove who wrong? Naye Mkomanashi, like I do not want anyone to control my body. Mwana ndaida kuti tinge tichizoita mwana, but later on, not now. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we aiva hanzvadzi komadii mangopa munhu mwana, mangomuitira mwana one, then you continue with life with your husband. Ameno vedare, ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.